Panguva ine zvonzi zvakunakidza manje patoona kuti aiwa General Anselm Sanyatwe vachiappointiwa as the Minister of Sports. Zvichitiko vanhu zvarunyatso kuseka kunyatso kana kuti panapa Zimbabwe iri yakunakidza manje. Sanapinda mashoko anobuda nyorwa panapa aiwa nevakomana venhau from BBC Zimbabwe ndoribva subscribe like out on the bell icon. Post this picture muri kuona aiwa General Anselm Namo Sanyatwe achichekana hand aiwa naGeneral Constantino Chiwenga. Kunyange zvazvo zvinyatso kuratidza kuti all eyes they were on these two. Panapa panobuda pachinyorwa pachinzi checkpoint. Retired Lieutenant General Sanyatwe sworn in as Minister of Sports, Recreation, Arts and Culture at the State House in Harare. During the ceremony shown some respect to VP Chiwenga. Ndomashkomera panapa zvinzi aiwa panapa tiri kuona kuti General Anselm Sanyatwe vanopa some respect kuna VP Chiwenga. Sezvamuri kuona izvi hazvinei kuti isusu aiwa sevanhu vanoita news reporting tichitsanangura zviri apa zviri tinokone munhu wese kuti aiwa General Anselm Sanyatwe vari kupa respect aiwa due respect kuna VP Constantino Chiwenga. Chitiko chiri kuonekwa panapa chachikamirirwa nevanhu vese aiwa as marumors aispeculator ichinzi aiwa General Anselm Sanyatwe he might deny to be sworn in as the Minister of Sports. Ndoda kuti aiwa according to the constitution zvinhu zvatova forced. Hakuna zvinhu zvakadaro zvakaitika izvi nemamovements mari assignment akaita according to the law zviri kuenda against the law. Vanhu vachiona zvinhu zvakadai zvichiitika mamwe marumors ari kuti yes hapana zvanga achangoita just because they know that they are in the ruling party ZANU-PF he had to accept. But chiitiko ichi zvinyatso kuonekwa kuti it is now marking as the first step towards the implementation and the beginning of the protest. Motiza mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechiitiko ichi kuna comment section medu. Kuti mafunguro enyu musango subscribe or like, turn on the bell icon.